Ndoda kuripa nemombe mbiri uya nembo dzako chitupa nemari yedare kuti zvinongosiyana siyana vamwe vanoda 6 vamwe 10 vamwe 2 taura kuti akanyengwa sei mukadzi wangu yakaitika inini ndiri kumbataapedza kusima fudzo remadhirawo saka mai ava ndatiende mudzira mombe saka vaudzira mombe ndandikopfeka magambuzi vandamhanyira mbudzi kumunda saka vandamhanyira mbudzi kumunda ipandakasvika mai vatodi vatobuda bvudzi dzauto dzakambona hapana chavakatora vakamba vatongoenda pamwe ande ari padhuze mandangotsvaga tsvaga mandashaenda vazoenda kuna tsamu ngati tsangu tisunyauya kuno kweri kanza havana kusvika anonzi ari mukadzi wako zviya anonzi wadzana yechisamu kaena kumberi nenyaya zvadaro ndopandakazomhanya kumunin'ina wacho kunonzi kwapita kanzi wakasvika kuno kuchina asi kune kwakazinga vanzwarara saka ndatsvaga vandavanzwa nevamwe vana madzimai zvikanzi apadhevi macheka vandabva mandaenda kupi kuna chaimini nasabhuwepo vandataura ndonyaya yangu zvayakaita vandaidzwa dhevhu yaana kuuya vanzi sekenzi chanzi vaaenda futi vadaidzwa ana kuuya saka ndanzi ngaende vataura kuti ngaende kwaanoda kana kumusoro kwacho ngadi ngaaende saka ndakazouya kwamuri changamini apa zvinhu zvingori mumba ndakangochengeteswa kwe ari kune mumwe murume saka ndokwakutogara iyo dare mnono ngari iye dhevha ane mukadzi here iwo watovaroora here inini kumba kwavo ndakaendesa tsvakirai kuno iye dhevha hana chakaendesa saka sana kwakata ndoziva iwe uye dhevha hatimuzivi ndonatidoti tikarorima foji atati kurima iyoyo ndochiona kunokwanisa kutidi ndipedzise zvimwe zvacho zvinenge zvadi zvakudikana musingapiki mapoto kusazoziva nekuti ndandakanotsvakirawo kuno ndindi munhu wenyu iye dhevha aiziziva here kuti mukadzi uyo uri kugara naye aiziziva kure nekure zvakadini pamunogara kure vaifambe vachipanapanika unotadza kutsanambudza kuti asi musame village muvillage yosipanipurasiwa kwanonzi pachimera wani makore mangani ndine 3 months ndinaye iyo pane 3 months ndizvo naidhivha wakayomba wakadhivha akaenda kumusimutatu ndikatakatiza nemukadzi umwe nekuti nyaya ndienda izuva ropa ndakakauya haana chinhu kana mari idari chaizha imba macho maatogara mupindi asi ari kunzi akaenda kumusimutatu wanga uri mukadzi wadhevi ndokubva aenda ndobva atorwa ndobva wadzoka wakapanzira dhevhi bva atora futi mukadzi saka unobaita seida wana wanotorana wachiti kupfimba here kana kuti wana watora sekutsvaga basa wakadzi avo toanoita semunhu ari kutsvaga basa pane murume uyu wakadzi wekumayo vanenge vakuona panenge pane kamari mazuva iwo ndokwawanomboenda nekuti tichitarisa nhau yake kuti pane muchato here hapana haasati aroora pane mwana here hapana mavanenge yakadini vari wese 3 months mushandi wechikadzi yangashandira murume ende bonzi uyu Devi ndiye anga ambori mukadzi wake yakatotorerawo aishandirawo Devi saka paroitwa sei ipapo
Akamira ndinozoda havana muchato. Game, vari pagame. Torana. Mukadzi akambofarira kuenda uko, akafarira kudzoka uko. Saka achadzoka futi. Akambofarira David. Saza kuti iwe shamwari. Zvasiyana neyatabva kutonga kuti ane wana 3. Wainawo atomwe grade 3. Mukuru wacho the ECD ne 2 years. Umuri 3. Paine mhuri apa ende yaputswa. But yake uyu tinoona kuti anga atora 3 months. Right, 3 months idzodzo akandorora ere hapana kuroorwa. Wakandobvisa matsvakira ekuno ari kubva kwaDevi here kana kuti ari kubva kupi? Akatongogara ari kunguva aripo mukadzi asina kubva kwaDevi. Ari kupi? Ari baba pawo. Vane dzimbozo kuti Devi ari pamhiri wekupawo. Asi iwe waiziva kuti anga ambori mukadzi waDevi? Ndakazoita zvekuzwana nevamwe murairidzi vanga mukadzi vaya. waDevi. Ndasamboziziva kuti ndozvazvo. But izvezvo zvawakuzviziva kuti mukadzi waDevi. Ndakuziziva kuti ndo mukadzi waDevi. Right, apo dare. Tajekesa nyaya yacho. Chakamira zvanotofunga. Mira mukwasha anga akutaura. Sema zirangu ngekutoti zvanga wagara wese uyu Devi auya zvekuba mukadzi uyu kuti akatodaidzira zvakutosika munhu kuti mukadzi uyu ngeuyu. Saka uyu anotobhadharawo machekwa kutoti wakatambisa nguva yangu mukadzi uyu murume wacho otobhadhara Devi wacho nezvimwe zvinofanira kuti zvive zvinoitwa. But Devi ari kuti mukadzi wakewo futi nekuti munhu anga zviri kutaurwa mudare kuti anga akatombogara kwaDevi ari mukadzi waDevi Pane zvine zvatorera mukadzi uyu ndokwabva ende nguva yacho 3 months. Inini tine mono wekuti wese vari 2 naDevi vese vari kupromota tsika dzisina kunaka mudunhu meChangamire. Uyu ngaabvise mwembudzi yekuita chihorere chakapusa kudaro. Vari 2 naDevi. Devi anobvisa mbudzi 3 dzekusaya kudaro. Inini handira kukurunda ndaisaziva ndimunyowana nzvimbo iyo kuti nditi ndaikanga ndaiziva kuti dai ndaizviziva ndisina kugara ndamutora munhu iye nekuti tezvakanga achitaura wakati inini hatingagoni kuti titi Devi mukadzi tinomuziva nekuti hatimuzivi pano tikuziva iweyo Devi aichaya mapoto nani nemwana wedu vatimboziva ndiwe saka tikuziva kuti ndiwe nemhosva yekuti mwana wedu kaita zvaanoona ndiwe nayo nekuti iwe ndiwatikuziva pano iwe mbasha dzake dziri mumba kwavo. Unoti kuroora zvisatsvakirai kunereka. Ndozvatoda kuti kunzi kuro kuti kunzi munhu aroora anenge aita sei. Ndomubvunzwa nandoda kubvunza iwo kuti munhu achinzi aroora mukadzi wake anenge aita sei. Pindurai imi mumudzidzisi. Kuti munhu aroora unenge waendesa pfuma yekuroora mukadzi. Wonyorerwa listi yekuti roora rakamira kudai. Saka ipapa hauna kana listi yauinayo. Nekuti tsvakirai kuna hauna chaunopuhwa pakunzi wakaroora mukadzi. Tine nyaya yakambopinda muno mudare. I think mudare muno munoziziva. Aigara kwaZuzo kwandiri. Ainzani zita racho ndaakukanganwa. Akagara nemwana we1 for some years asina kuroora. Mukadzi ndoku akatoita wana but asina kuroora. Mukadzi ndokuzoona kuti baba haasiri serious neni ndokubva adzoka kumba kwake kubva andotoonana neumwe uya ubva aenda kubva andoroora. Uyu ndokuuya kuti uyu mukadzi wangu
Dare rakamubvunza kuti wakaroora here mukadzi? Handina. Wakagara naye makore mangani? Akawanda. Wakandobvisa here kwana Tezvara? Ndakabvisa matsvakira ekuno. Matsvakira ekuno iroora here? Haisi roora handiti. Saka matsvakira ekuno mapoto. Chiro chinonzi matsvakira ekuno mapoto pachirungu ndoanoti mapoto mutauni. Kuti uzoti mukadzi wako ndo izvozvizvi akutorooresa mwana wewanhu iye asina chaakabvisa. Akabvisa kuna Tezvara. Saka zvinoita here izvozvo? So zvimwe zviro zvatinoita mudzimba umo zvine behavior dzinozoita kuti zviro zvisasimbise matare edu echiwanhu. Kuti tikuti iwe ubhadharwa mombe mbiri, wakaita chii kuti ubhadharwe mombe mbiri? Ayo tiri kukubvunza ka kuti uziye. Chimwe chikoro you learn it the hard way. Wakaita chii iwe uchaonera kuripirwa pa 3 months dzawagara nemwana wewanhu? Saka mombe mbiri dzaonera kuripirwa, unoda kuripirwei? Mukadzi wako kuti uti mukadzi wako unenge waita sei? Waroora. Wakaroora here? Saka mukadzi wako here kana usina kuroora? Chii chako? Handiti. Girlfriend. Ngamire nyaya iyi ndakaendesa Samuel. Ndisati ndasvika pandakusunga munhu ndikubvunza pandaifanira kunge ndichienda because wanikoko wakatanga kunditsanangurira kuti aifanira kunge akatanga akatosungiswa nevavo because mai vavo ndokwakatanga kugara ko zvaitozikanwa nevavo ubva wamboendawo kumba kwevavo ubva wadzokera futo saka ava kuzvaiva nomhamara uye akutofamba nemukadzi uyo hachatoreki sezvaimboita kuti aingobvunzisana bvunzisana hachatoreki saka zoona kuti adare randiribatsire kubvuta mukadzi uyo ndonyaya iri mukadzi wari kubvunzisana bvunzisana atoni mwana futi ikova saka hachatoreki manje kwari uye abva ndipese paari abva agarati naye Kamacheka atori nemwana ikoko naye? Kamacheka. Saka dare harikwanisi kuti riite izvozvo. Uyo anobvisa mbudzi dzake hake dzekusauya kudare, dai auya kudare anga asina chimhosva. Asi kusauya kudare anobvisa mbudzi 3 dzekusauya kudare. Hapana imhosva, dare harikwanisi kuti ubvisirwe pfuma nekuti iwewe wacho wanga usati wabvisa pfuma. Saka wanga asi mukadzi wako tinenge totonga nyaya dzefamily. Saka ndo dare raungadai uri kuunza kuti uyautore chii mbatya dzako iro unounza riri different but risiri nyaya yako yavari kutaura pariziri zvino. Chienda undotaura undomuta kuti ano inini chienda ako kwawakaenda uyautore chii mbatya dzako. Kana azoramba wochizouya daidza wabereki wacho naiye wouya tovapa chii nhumbi dzavo. Wabereki wacho ari kuharare saka mai vacho vakaenda nevavari kuharare iye aingogara ega pamba pamutaza iye zvikandovamuzamuakari ndakamutaura hanzvadzi yacho zvauye zvahanzvadzi yangu achazvikwanisi saka hembe manje ndati ko hembe inoita sei ndisati ndavayapaya kuti nditsanangudze nyaya yangu kuti zvinhu zviro zvokudzika sei mumba mazviye. Wakambomutaurira here kuti uyautore mbatya? Ndakamutaurira akati handiuendesa zvinhu zvazvo kumba kwedu ndikaendesere pamba pane pakakiwa ndongatikazaire dzimba dzangu. Tsakamire pakunzi murume anogara akarara nebanga kupiro achiti iwewe kangobva pana pasina kubvuka kangoita neruchu saka iko katodzokerweyo iye ngaatodzokerwe because ndo nyaya iri kunzi ndo yaari kutisawo
Because kanzi wewe ukabva bezu panapa sematora ndakakuita aya. Ndakakusangana futi munzira ndoda kudimbo musoro. Saka kuembe ikambofa kaenda. Musori dai. Ayo manye kwa kutawo. Nekuti kubva kwakaita mukadzi akangoita kana vanhu vazhinji vanotoziva kuti anoshowa. Anotoita zvongoshowa zvacho. Ina anangobvenda kuti kuda kubatira banga kubva munhu amanikidzwa naanzi akaenda kwako. Saka iye akakuita kuti zvakanzi akati okay chitsvaga hanzvadzi yacho undodzora chimbatya hanzvadzi yacho kumba kwacho kwamai wacho. Unokuziya kumba kwamai wacho pane vanhu izvozvi zvani pane vanhu hapana vanhu vakovasiya hanzvadzi yachipo kumwe kwakushanda. Chitsvaga hanzvadzi yacho undodzorere mbatya kune waridzi wacho. Chinoita changamiro pamusoro ndikati ndidzosere ndibvise zvinhu zviya zvega iye munhu wasasvika achanzi zashota futi. Saka zvinonzi kana hanzvadzi yacheka nemwana aizokusaida ndibatsiridzwe nevamwe uye wobvisa zvinhu zvake papo auchinyatsoona kuti ndichakuta tiye sendatora ndichanzi ndichashaikwa futi akundidetsa. Okay, ndoratati dare iroro hatingaritonge hatandikutonga inawo yechi kana watadza unounza nyaya yako yehembe mudare dare rodi roona kuti rokubatsira pahembe but ezvinezvi enda kune hama dzacho undotaura kuti aiwa mwana wenyu akadi ini handinaye handina kuroora handina chii saka mbatya dzake ndaakuuya nadzo wotuta mbatya dzake woendesa mbatya dzake dzese kumusha kwake kana zvakona ozoya dare rozokubatsira. Ndikuvanza changamiri asi ipapo kuti nditini ndiga ndozvandaitaura zviyazi kuti achazida zishaya ndinoti iye kana kuti ione hama nawo nekuti ndikati nditako renini ndichanzi pane chashaikwa kuzvandimbodzoka kutaura. Ndiwe shamwari wakutongera dare ende warati titonge zvinhu zvisipo zvokufungidzira wozoya nadzo kana zvashaika. Timigire mukadzi wake naDevi ogowana mbachadzidzwa nakutora mbacha ogowaniswa timusingari nekuti Devi ishi wangu otora mbatya dzemukadzi wake. Iwe hausina basa nemukadzi haubvisi mukadzi yeye haubvisi Devi. Right, ishe Devi neni naDevi nemukadzi touya pamba pavo mogowane zvinhu zvenyu otora zviro zvake nekuti zvinozonetsa muchazorwa maakuisa idini muchina aiwa ako katirwi saka ishe mondobatsira ipapo wabvuma. aiwa ndinotenda nekundibatsira maita. naDevi wakatouya pavo ndisingamuziva Ora, Jesus, super kakoenda. Utaura nashe mo.